Pakaipa, Zimbabwe. Boy, Remrewa. I'm going to start with Gawena. Yeah. I just okay. Norarai babo wewe. Kungwachende kunoitei. Kungwachende. Mira zvinomeo uta. Zvinomeo uta mvura. Ai no mvura kana sei. Iwe une mgumu. Makatoipa iwe. Yeah, yeah, base. El Nino ya de Machua. Ah, un ego en la shop, pues. Ah,